Oh, welcome back again to Zimu Reality TV. Patinongova ma latest, patinongova zvinenge vichipisa. Ndobva ndaya nazvo panapa ndobva ndakupakurira imobva mangozvionera mega. Nyaya ndinayo panapa ndeya Andy Muridzo. Andy Muridzo neka video kakaita. But ndisanda kukwatisa ka video ka Andy Muridzo. Kana chingori munyowane, please don't forget to subscribe Zimu Reality TV. Kana wakasubscribe kudhara wakapenga ndimoita kuti ndame nichita tuno ndimoita ndame nichita mavideo kana uchingoenda zvekutaura kana zvekukomenda pazasa right nyaya yangu yakamira so wakomana nyaya yangu ndiyeka video ako. Okay, fellas, so apart from saying Andy unogona but unofurirwa nemadress, what else can you say? Taumana kana pana sina yasobata kana ukasona understand zvachitaura Andy Muridzo dakuzvipula futi unyatsone video yacho so that tinoyatsowonesana toyatsofamba tiri pamwe chete video racho ndeiro. Okay, fellas, so apart from saying Andy unogona but unofurirwa nemadress, what else can you say? Ndifuka tese tanyatsobata kuti akuda kuti chii hanzi beside kuti Andy unogona asi unofurirwa nemadress chii chimwe chamunokwanisa kutaura pamusoro pangu. Saka da kukuratidza mafans zvaanzi ngaakutaura bozi mafans angakutaura zvakasiyana mafans anobva kwakasiyana vane maonero akasiyanawo. Saka first comment da kukuratidza yabva kutaurwa nemafans ndeiyo yanga achitaura kuti mudhara Andy saka munoshandisa kondomu here ndo zvekutanga izvi zvatanga kubvunzwa nemafans. Right, dakuenda pa next. Saka ndisuzokwanisa kuwerenga kutaura zvese panapa pandichange chikuratidza pascreen muchizviona omega muchizviverenga omega zvimwe zvacho zvikanzi neuyo bleachers we are your madam boss. Makomenzi akasiyana anenge achitaurwa newanhu ane mukuzviona handisindi kutaura izvi mafans anenge achitaura izvi unozonzwa nemwe munhu akukomera achitaura kuti Sparks aizoti zvakati maya handisirini makomenzi anga achitaurwa newanhu ndo andingoisa pascreen kuti mumaoni ndifuna kutoona mausername asi anaunzi DJ Sparks aya mumwe munhu anenge achitaura izvozvozvo. Saka nyatsoverenga henyu makasununguka zvikanzi nemumwe hatina zvekutaura izvi because iwe ungori wemadress chete. Nyatsoverenga imi nyatsobhalansise makomenzi handisindi kutaura zvinhu izvi ndarambazvo boka zvakuzobuda kunzi Sparks aiti. Saka nyatsoverenga henyu right. Pane mumwe angaitira kuti mudhara imimi munoda buri zvenyu. Anyway, thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndo zvanga ndingori nazvo muzuva ranhasi izvo ndinangokwaridziwo macomments nemaresponse anga achiitwa newanhu. Kana uchingoenda zvekutaurawo kana kukomenda, please comment because kukomenda kwanakira kuti tinoonawo mafungiro ako nemeditation yako. Kana uchingonakirwa nevideo iyi chingoisa like iyi futi inondipawo manyukunyuku ekuti ndirambe ndichigadzira mavideo bono zvati zvinhu zvangu zvine wamwewo vari kuzvifarira. Obviously handisi mari kaingafadze munhu vese. Pane umwe andondibukawo but tinongoti bolato. Kana pana ndozondibatawo namba dzangu ndo dziri pascreen izo ndingondibata pa WhatsApp ndiripo 24/7. Thank you.